pano panonzi Magarikai, Ward 15, Chimanimani East Constituency. Kuno kuchimanimani, tirikutarisira kuti kunogona kuuya cyclone nonzi Cyclone Chalane pamazuva maviri matatu anotevera. Tirikutarisira kuti mangwana manheru, musi wa 29 December, kuchatanga kunaya mvura zhinji ine mhepo. Nekuti kune inonzi Cyclone Chalane iri kutaurwa nezvayo iri kuMozambican Channel. Hatisati tanyatsa kuva neinformation yakakwana, asi tiri kungoti kune yambiro kune vagari vekuno kuchimanimani, Chipinge nedzimwe nzvimbo, tigare takagadzirira kuti cyclone iyi inogona kuuya nemvura nemhepo. Saka kuno takamboita dambudziko recyclone idai. Nhasi kwangu chinayawo mvura yakati wandei muno muchimanimani urban. Taita dambudziko redrainage, mvura yanga yakufambira murod, asi contractor wedu anonzi Masimba Construction auya achigadzirisa madrains pano pandakamira pano muno muchimanimani urban ward. Tinoda kuzvitenda izvozvo. Asi secivil protection unit yedistrict, tabva kumeeting izvozvo ndokwatabva, kwanga kuchitaurwa nenyaya kunyanyanya dzeawareness kuti vagari vemuno muchimanimani tizive kuti kune dambudziko zvakare yemvura zhinji nemhepo iri kuuya pamazuva mashoma ari kutevera. Ngatigarei mudzimba dzedu tichiziva kuti patakagara pari safe. Tine vanhu vari mumatens vakaafectwa necyclone idai. Vanhu ivavo vachatakurwa nehurumende mangwana kuenda kunonzi kumutambara mission nekuSt Patrick's kuti vange vari panzvimbo iri safe pachauya mvura iyi yecyclone Chalane. Asi chikumbiro chedu kunyanya tiri kuvagari vechimanimani vari kugara munzvimbo dzavanoziva kuti cyclone idai yakafamba nemo, kusanganisira Ngangu, Skyline, Peacock, Machongwe, Nyabamba, Kopa, Vimba, Ruwedza, Chikukwa nedzimwe nzvimbo dzakadaro. Wadhi yega yega paidentify vanonzi maevacuation centers, zvikoro zviri imomo, angava macommunity halls, ekuti nzvimbo idzo dzaonekwa dzakakodzera kuti vanhu vaende vanoungana ipapo kuti mvura iyi, dutu mpengo iri ripfuure, vanhu vakagara pari safe. Tichakupai list yenzvimbo idzodzo dzekuti vanhu vaende vanogara. Asi chatiri kukumbirisa kwamuri zvakanyanya, kana imi muchiona pamakagara pasiri safe, tinokumbirisa kuti kutanga zuva ramangwana vanhu tifambe kuenda kumaevacuation centers iwayo. Tichange tichikuzivisai tichikupai maupdates. Vehealth vari kutibatsira kuti maambulances anga ari panzvimbo, mishonga iri kuendeswa kuzvipatara kunana Vimba, Rusitu Mission, Mutsvangwa, Chikukwa nedzimwe nzvimbo dzakapoteredza idzodzo, dzekuti tinoziva kuti kana cyclone yauya chero marodzi asingafambiki, tinofanira kupinda mudambudziko recyclone, mishonga yatosvika kunzvimbo idzodzo. Dzimwe nyaya dziri kutarisirwa ndedzekuti marodzi edu, tigare tine vanhu vari pastandby kuti kana marodzi aita mablockages, tinge tine macontractors edu anotibatsira kuti marodzi iwo avhurwe vanhu vafambe. Asi tinokumbirisa kuti even traffic ngaiite shoma pamazuva maviri matatu ari kutevera. Kana tichigona kumbomira kufamba-famba kuuya kuchimanimani Chipinge nenzvimbo dzakapoteredza zvingatibatsira zvakanyanya, nekuti hatisati taziva kuti dambudziko iri richasvika papi. Pari zvino tikungotyira kuti cyclone inogona kuuya ine simba. It's better kuti tive safe dan kuti tizochema mangwana kuti kudai takagadzirira. Tinoda kutenda zvakanyanya hurumende, tichitenda His Excellency vamunangagwa vakataura nezvazvo kuti maCPU across the country vanga vari ready kuti cyclone ichiuya vanhu vanga vakagadzirira. Tinotenda zveleadership, kana kuti civil service yekuno kuchimanimani vari kushanda throughout the festive period, kuti vagadzirire kuti cyclone iuye vanhu izouya vanhu vari pari safe. Tishaiwe ma loss of lives kuno kuchimanimani nedzimwe nzvimbo. Tinokutendai zvakanyanya nemadevelopment partners atiri kushanda nawo throughout the festive season kuti tigadzirire kuti cyclone iuye takarongeka. Mhuri yechimanimani ngatigarei takagadzirira kuti kana cyclone yauya tisaenda mudhuze nemvura, tibve munzizi nepatinoona paita malandslides panguva yapfuura. Ngatichengetedzei upenyu, ngatitsvagei chikafu chatinogara tinacho, chingava chikafu, beans, matemba nezvimwe zvatinochengeta kuti chero kusina magetsi tinge tine chekudya. Yambiro yangu iri kuri yechimanimani East. Let's be safe. Tinotenda.